Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Vadikani, nyaya iri kutsvereredza mastreets esocial media, wati nyaya iri kutendera mastreets esocial media inyaya yaMukoma Masimba. Vazhinji kune vamwewo vanozoziva Mukoma Masimba vanoti aiwa Mukoma Masimba tovaziva, kwoita vamwe vasingazive Mukoma Masimba. Kwotoita vamwe vari kuziva kwakatangira nyaya yaMukoma Masimba, kwoita vamwe vasati vakuziva kwakatangira nyaya yaMukoma Masimba. Mukoma Masimba nyaya yavo inotorwadza, inoseresa, vari kupenga vari kuAustralia. Chakakonzeresa kuti Mukoma Masimba vapenge, vamwe vanoti vakaseka sekuru vaive vaitaura kuStar FM vachitaura naTete Tilda ikoko, vakabva vaseka vakakumbira kuti aiwa kana vari vechokwadi, vakachallenja vakati kana vari vechokwadi ndavandipengese. Ndichakuisirai audio ye4 years ago, papera 4 years audio iyi yataurwa naTete Tilda zvakanatsoitika kuna Mukoma Masimba, but zvanoda kutanga kuisirai ka short video kaMukoma Masimba vachipenga izvezvi. Let's read this video. Masimba baba pao pale gate. Number 29. Pale gate. Pale gate baba. Sliding gate. Yay. Ade. My mana. Ade. Sekuru musakula Mukoma Masimba. Musango kata. Anisukata kan. Kaya. Kwa sliding gate. Baba mana. Hey. Mulinga muchikondikata. Ndinakukata. Anabokata. Musadaro. Hello, how are you guys? Mukoma Masimba. My mana. Yay. Next video ndakukuisira video raTete Tilda vachitaura zvakakonzeresa kuti Mukoma Masimba vatange kupenga. Vadikani, ndatingonamatei kuna Mwari kuti Mwari ndavave nefamily yekwaMukoma Masimba. Tikutaura zvana Facebook, vana YouTube nezvimwewo zvakadaro. Pane muteveri wedu mukurusa wezvirongwa zvedu zvese pano paStar FM, anonzi Mukoma Masimba. Muteveri uyu ane makore achiteera zvirongwa zvedu. Hapana chirongwa chaanenge asingarege kuteerera. Uyezve ndofunga makore apfuurayo pane zvakamboitika, mukomana uyu achitaurawo pfungwa dzake nemaonero ake pakati pezvimwewo zvirongwa zvataiburitsa. Sekuziva kwenyu, pano paNhepfenyuro panouyawo vanhu vakasiyana-siyana vachizoshambadzira, vamwewo ndo vanenge vachishambadzira mabasa vanoita, vamwewo vemakerekewo zvekare vachishambadzirawo mabasa vari kubatawo kumachechi kwavo. Mukoma Masimba ava vakazosvika pakushoropodza kuti no zvimwe zviri kutaurika zvemachechi nevamwewo vanoitawo zvechivanhu vari kutaura pano paNhepfenyuro ndezvekunyepa. Vakasvika pana vanoitwa sekurubhanda, vakamboitawo zvirongwa zvavaishambadzirawo mabasa avo pano paNhepfenyuro. Akasvika pakuvachallenja kuti kana imimi muchizviti muri n'anga, ndiri kukuchallenjai, ndiri kuda kuti munge muchiita sei muchizondiroya. Ndofunga pane makore anosvikawo 2 kana 3 akazvitaura izvi, akataura akaita ruzha pasocial media panyaya ikanetsa. Saka mazuva apfuura, mukomana uyu ari kunzi asi kuita zvakanaka. Anoenda papeji rake repaFacebook achitotaurawo ega, inini ndaitawo dambudziko hombe nderekutora zvinodhaka zvakuita kuti aite kunge ari kurasa njere, achagari pamba, kungogarawo mumigwagwa, achigara achiteverana nevanhu vanotorawo zvinodhaka nezvimwewo zvakadaro. Saka vanhu vese vari kungoteera nyaya dzake idzi. Pane vakazotara vakati no munhu uyu
mukushanda kwaaita pasocial media pese paienda akatuka vanhu vakawandisa. Ko kwadi kumbotsvaga kunzi pavanhu vaakatuka apa hapana pane ari kukonzeresa here? Vamwe vakati aiwa ndezvinhu zvinodhaka zvaari kutora zviri kukonzeresa kuti ange achiita izvozvo. Singathi-ke nxa silandela-ke izinhlelo zethu kulo munye umfana-ke owayelandela izinhlelo zethu okuthiwa ngumkoma Masimba. Abaningi abamlandelayo-ke ku-social media ku-page yakhe ayesithi Go Deeper with Mkoma Masimba. Hlala-ke engumuntu owayechophoza-ke inhlelo eziningi ezasenzwa lapha, labantu abaningi ababebuya lapha-ke emsakazweni esithi ngabamanga sobeqiniso. Wasefika ekuthethiseni omunye ubaba oyenza-ke okwesintu uSekurbanda, wathi hayi wena nxa kuwuthi uyinyanga emaqiniso ngiyakuchallenge namhla, ngicela ungiloye ukwenzela ukuthi sazi ukuthi uyinyanga yamaqiniso. So kulezi nsuku lumfana uphathekile emzimbeni, khanya sethatha okudakayo okwedlulisa amalawulo osokucina sokusenza ngani selahla-ke ingqondo. So ngakho-ke abantu abaningi bathi bona enxa umfana lowu ebantwini abathethisayo kukhona-ke obangeleke ukuthi ayenze lokho. So kuhlelo lwethu la namhlanje sizathanda ukuzwa-ke kuye uSekurbanda ukuthi kulokho okwenzakala emfaneni lo ulokho okuyenza yini ngokugula kwakhe. Kodwa-ke singakezwa-ke kumbe singakakhulumi laye wothini sizwe-ke okulandelayo. Saka muchirongo cheducha nasunoyu ndichabatana naSekurbanda kuti tinge tichinzwisisa kuti pane zviri kutaurwa, pane zvakaitika izvi havana chekuita nazvo here. Asi tisati taenda ikoko regai timbonzwa mamwe emashoko tingati aitaurwa nevanhu pamusoro pekurwara kwemukomana uyu. Bachi pamwe guys, right? Inani nyaya yamukoma Masimba ndiwanzofarira kudini kupedza mba yavanhu. Regai ndichigaga ndichitsanangura zviri kuitika kuna mukoma Masimba, asi ndichabata the deeper end yataurwa na-evidence ginya, right? Vari vanoshanda kudaro izvezvi zvava kunzi vakuenda pagoni pamusuwo weMcDonald's vachikumbira mari a street adult from munhu who owns trucks in Australia. Vakuita street, kugara mustreet nokuti vadini vatambura. Saka vanhu vanga vachivabatsira vakaita saSisimeli ndo vamwe vanga vari pamberi kudini kubatsira mukoma Masimba nehama dzamukoma Masimba. Asi paka pachingoitwa malive akawanda mukoma Masimba vachingounzwa pamalive vachingounzwa chini pamalive, right? Indangasanganyi kufollowa nyaya idzi, asi ndoda kuti ndazosangana the deeper party yevanhu zvavasiri kutaura nezvazvo zvazotaurwa naevidence chera. Ndo zvandanga kudini zvinoda kuta nezvazvo pano izvizvi, right? Evidence team chera vaita live yavo 15 hours ago ndokuti kumadeko kana kuti zuva rodini rovira kwana evidence team chera. Kune zvinhu zvamunogona kudini kuignore zviri kutoignoriwa nevanhu vakadini vakawandisa, right? Chokutanga mukoma Masimba vaita inonzi Go Deeper. Hakuna usingazvizivi kune vanhu vadini vaivafollowa paFacebook. Vaita inonzi Go Deeper yamukoma Masimba ende kwai chachiri chinhu chakadini inongotaura zvatabwana naevidence. Kwai naevidence changa chiri chinhu chakadini chakanaka, vanhu vachitowa kuza kuti yes izvi irambai muchidini muchiita Go Deeper mukoma Masimba, right? Kwai zokuziva kwenyu mukoma Masimba munhu anga akadini akarongeka zvokuronga zvokuti hatingati mukoma Masimba kwai vaamustreet adult izvezvi. What for? How? Handimo ndo zvanga zvida kuzama kutsanangurwa nani naevidence. Ari naevidence pada mukoma Masimba makangano zvakambotara kumashure nevanhu vose pada makangano. Saka let me remind you, hanzi naevidence team chera. Remember kuti mukoma Masimba vakamboita live yavo. Vaita live yavo vakataura kune vanonzi Sekurbanda vanozivikanwa nemushonga vokuti kwai ukaenda kokataura kuti ndingandibira kana kuti adi kwai vanobisa mumapa vachisa papipa side ivavo vanoita zvechivanhu vanonzi Sekurbanda. Koita vanzi vamasango muprofita vanonzi masongoso ina ndinyatsumuziva. Saka kwai mukoma Masimba vakabuda palive yavo vakati Banda wakabhadhara vana Tilda. Kwai iye bhanda irikaona Masimba kwai vakabhadhara vana Tilda nevaroi nevaiva vakavabhadhara kuti vaite sekuti mishonga yaSekurbanda inoshanda vachitaura chinhu vachibuda vachitaura zvenhema. Saka iwe bhanda kana mishonga yako iri yechokwadi uri wechiwanhu zveshuwa kwai I challenge you ndiuraye kwai ndiroye handiti. Saka kwanzoni mukoma Masimba vakakumbira Sekurbanda kuti vadini vavaroye. Kwai don't forget that, go back to that life, it's still there. Munoteerera zviri kutaura izvi. Okay, ndezvimwe izvi zvaitaurikawo nevanhu vanotevera kana kuti vaitevera zvese
zvaitaurwa pamwe cheteka nekuitwa naiye mukoma Masimba. Ngatimbovanzwaiwo panapa. Today I was only reminding my brother Madzibaba Masango, hey Madzibaba, do you remember? Zvamaipromisa kuitira kuti Zimbabwe zvazoitika kwakamurika. So I'm giving you homework. Mukadzi ngaabude muchipatara, isai munamato dzenyu. Vana ava ngavabude mochari, itai munamato dzenyu zvamunosadza. Ita back to sender, accident ingaita back to sender Madzibaba. Makaroiwa Madzibaba, pamwe ndini ndakakuroyai. Kana takachallenjana. Saka back to sender, ngaiuye kwandiri saone ndife. Back to sender Madzibaba, I'm challenging you. Ndini Madzibaba ndakakuroyai. I'm trying to answer you with a direct question Madzibaba. It was me, because I'm takachallenjana. Sandakutangirai. When I start to put it in reality, some people think I'm rude, but I'm trying to explain a point here. He challenged me. Namuzo I was on it. They are challenging, they are doing a food. When you want to blame someone, blame me. So blame me. Blame me. I want to blame Madzibaba, blame me. And again, I'll slip this message saying, Muriel Zimbabwe, if you think don't worry, ndini mroyo wacho, ndini ndakakuroya. Okay, ndo zvanga zviri kutaurika zvane makore. Right, I remember inini pachangu personally mwana wangu uyu mukoma Masimba akambotaura zvaakataura zvakazodai zvikazodai. 2 years ago ndakavhizita kunyika yeku-Australia. Actually I always go there every year. Saka aziva kuti ndiri ikoko. I remember pane pakasungwa nemapurisa munyaya dzemumugwagwa meno kuchicha chaitika ma-traffic offenses. Panguva yanga akupinda mumotikari memapurisa akabvaisa foni yake on, akabva aenda live pafacebook page rake. Zvikanzi right, still davari muno muAustralia vandisungisa, muri kuona ndiri kutosungwa nemapurisa izvezvi. Ndatoiswa cheni, kwakutoiswa cheni zveshuwa. Asi anga ari kutongosungirwawo dzimwe nyaya avanhu kwakutotanga ko indava chinyi what. Ndofunga kubva panguva iyo ndo pandakazonyatsoona kuti panenge pari kudo rubatsiro apa. Panenge parudo rubatsiro. Chirega iko zvino ndofunga pachallenge yakaitika iyi kana kuti pane zvanga zvichiitika zvachitaurika tibatanewo naSekuru Banda. Sekuru Banda makadi henyu? Tiripo tete makadi henyu. Tiripo hedu. Ari sei mabasa? Mabasa tingodaro. Long time zviri kufamba here nayo COVID? Nayo COVID. Anditika? Right. Pane nyaya yemukomana uyu ameno kuti maiteverawo here, makanzwa here mashoko aitaurika aya? Kuti ndau yemukomana uyu asi ndisati ndataura nezvemukomana uyu totaura ndi Hello? Hello? Yes, taurai. Ndotaura ndichiti vanhu vatema hatikwanisi kuenda kune munhu anenge achiita zvinhu zvatingafarire tichitaura naye. Mumhanyira kushambadza tichitaura zvakawanda, vamwe vachitsvaga pamunhu vachitatisa zita remunhu. Mukomana uyu Masimba aitaura zvakawanda zvakasiyana-siyana nezvedisi. Pakutanga taingoti mwana mudarume ari kungotaurawo, ari kungofarisa, tingomuregera, tingoenderera, tingotaura. Akataura nazana namagaya namatango aingotaura zvakasiyana. Akazosvika pakuzoti Banda ndayavaise kana ichiedza nditoye. Halo, mungataurisa here Sekuru? Ndofunga foni yenyu iri kuita ichikata-kata. Asvika pakuzotaura Sekuru mishonga yavo haisenze, kana ichisenza ndiroye nditenge.
saka aibheja kuti kana ndisimuna kubvira ndapenga nemushonga yenyu kureva kuti hamugone. Okay. Saka pesaba taingomuregerera kureva kuti zvaaitsvaga komana uyu akasangana nazvo. Okay. Kana muchiti zvaaitsvaga mukomana uyu akasangana nazvo muri kureva kuti chii? Kureva kuti iye aiti iye mushonga yasekuru bhanda haisenzi, kana ichisenza ngandipenge. Alright. Zvakafanira munhu aenda paOracle otaura kuti nai Oracle haisenzi, kana ichisenza ngandipenge kutaura kuno. Obva watanga kupenga, obva wati ndaroiwa. Okay. Ndofunga pamwe handisi kunyatsokunzwisisa, mungabuda pachena here? Zvekuti mashoko aitaura iye achishambadza kuti kana mishonga yasekuru bhanda ichisenza ngandipenge. Asi ndikasapenga kureva kuti mishonga yayo haisenzi, kureva kuti munhu aikumbira kupenga kuna sekuru bhanda. Alright. Muri kuti kureva kuti munhu aikumbira kupenga. Asi tikatarisa tikafolowa pane hama dzake neshamwari vari pedyo naye ikoko, ari kunzi chiri kunyanyoita kuti aite kudaro munhu ari kutora zvinodhaka. Mukomana uyu zvinodhaka akabvira kare kuzvikora, paakaenda pesa paitaura zvaaitaura aingotora zvinodhaka. Asi manje nekuda kwekuti mhepo iri paari yaakazvitsvagira ega ndo yakupa kuti asvike paasvika nasimo. Alright, maybe kana ndingabvunza zviri direct. Saka muruti mhepo iri paari pane zvamakaita here? Pane mhepo dzamakatumira here? Muri kuda kuedza kuti chii? Kuti takamuroya, tiri kuti iye zvaaitsvaga kwatiri akazviwana. Sekuru mheno pamwe muri kutaura muri kuti hamusiri makamuroya, asi zvaaitsvaga kwamuri akazviwana. Akazviwana nekuti akazviroya ega, hatisi takamuroya. Okay, so kureva kuti pamwe akazvikanganisa upenyu hwake nekutora zvinodhaka, zvaari kutora izvi zviri kumukanganisa. No, zvinodhaka akagara kare achizvitora. Asi nemashoko aitaura kuti ngandipenge kana mishonga yasekuru bhanda ichisenza. Kana isingasenze kureva kuti handipenge, wandiroye izvozvi ndipenge. Okay. Alright. Saka aikumbira kupenga kuna sekuru bhanda kuda kuona kuti mishonga yasekuru bhanda inosenza kusvika papi. Alright. Ndofunga pataitira pane vateereri vakawanda. Munhu yakambotsika konzi vanhu vakawanda. Ini ndofunga ndataurawo experience yangu yandakaitawo nemunhu uyo, asi pazvakaitika handina kana kupindura, handina kana kutaura naye. Imimi pane pamakambotaurana naye here kana kuti iye paakambokubata here? Kurwara kwaari kuita hasati achibata. Aiwa, chero asati arwara paizotaura kana mamessages iwaya kuti itai zvamunenge makwanisa? Aitumira mafacebook medu, aitumira achituka, achitaura, achibheja kuti itai kuti ndipenge kana mishonga yenyu ine simba. Okay, right. Ndiri kuona mamessages akawanda ari kupinda panapa. Hanzi zvoni sekuru ava vari kuti chinyi ngavanyatsobuda pachena. Vamwewo vakati no, sekuru budai pachena. Nyaya iripo, mukomana ari pamadrugs. Ndo anogona kunge aita sei ariwo amukanganisa. Vanhu vari kuita dambudziko kuti zvamuri kutaura, saka muri kuti you have nothing to do nezviri kuitika kune mukomana uyu. Ndofunga ndo papa nemubvunzo wevanhu vakawanda vaibvunza kuti chimbobvunza kuti hamuna kugumbuka here kana kuti hapana zvamakaita here nezvemukomana uyu? Zviri kuitika pane mukomana uyu zvakatangira pamashoko ake achitaura nezvedu zvisina kunaka. Madrugs akabvira kare achida zvemadrugs. Tarisai kuti izvozvizvi ari kunzi aende kurehab, asi ari kuramba. Zviri paari ndo zviri kumusundudzira, zvisi normal zviri kuitika paari.
zviri kumusundudzira kuti zvisvike naye pazviri kuda kuti zvisvike naye. Okay, all right. Saka solution imimi sekutaura kwamuri kuita ndeyekuti chii? Ndinenge ndiri kutadza kunyatso kukupinai kuti muri kuclaima kuti ndimi here kana muri kuti no, you have nothing to do with that inyaya yemadrugs chete? No, ndiri kuramba kuti haisi nyaya yemadrugs. Okay. Nekuti zvakaitika iye anozviziva, ini ndinozviziva zvakaitika. Muri kuti iye anozviziva, imi munozviziva? Izvozvo. Okay, saka muri kuti solution ndechii? Solution iye anofanira kuuya kana hama dzake dzinofanira kuuya kwatinosenzera kuRemboni. Yowe. Otaura okumbira regere nokuti munhu aibheja aifikira kuti kana zvatinoita zvichisenza ngandipenge. Ndokuti ndigutsikane kuti mishonga yasekurubhanda inosenza. Asi tiri kutaura nezvevanhu vasiri munyika munomuka, vari kunze kwenyika, ende hama dziri kupinda papi. Muri kutaura kuti iye ndiye akataura zvaakataura, saka hama dzedza kupinda papi? Zvakaita zvinoparira dzinzare, zvinoparira mhuri, zvinokanganisa vanhu vasina chavanoziva. Saka tikuti iye kana hama dzake ngaziuye gare pasi vamukumbire ruregerero. Mwana mudiki hapana chaanoziva. Munhu aitaura nokutsvaga publicity kuvanhu, kushatisa vamwe vanhu vasina chavakamutadzira. Okay. Saka aibheja achitaura mashoko aaitaura. Saka akafanira munhu abheja paOracle kuti ndakuona kuti Oracle iyi inondiuraya here, kana ine simba ngaindiuraye, obva akwadzwa. Okay. Saka zvaaitsvaga kwatiri akazviwana, akasangana nazvo. All right. Saka sekurutu kuti imi munoroya here, muri muroyi here? Because kana makutaura zvamuri kutaura zvaaitsvaga kwatiri akazviwana, as if muri kuti ndimi makakonzeresa, asi inyaya inenge iri kunzi iri very clear. Munhu akangotangawo achitora madrugs, achitorawo mbichana kusvika zvazoita out of hand. Imhepo iri paari, haasi madrugs. Imhepo iri paari kuda kuti aite zvaari kuita zvese, akazvitsvagira ega. Yeah. Ameno vatereri muri kungoinzwawo nyaya tinayo nasuno uyu. Vakawanda vanomuziva mukomana uyu. Tikada kutarisa vanhu vaakatsika kunzi vakawandisa zvikurusa. Ndofunga ndapawo example kuti kana neni ndakatombohereredzwa chaizvo, munhu akaridza mhera achizhamba achiiswa cheni achipinda motikari yemapurisa zvichinzi yowe Tilda azondisungisa ari kunoku, zvikazoda ini hapana kana nekune police station kuAustralia ndaiziva, zvoti ndakatovhundwawo kutoshama kuti kochii. Ndo pandakatozonyatsoti no, I don't respond kuzvinhu zvakadai. Munhu uyu anenge atoriwo nezvinomunetsa, right. Ndikuona mafoni edu panapa 077